Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri munhu ari kurarama in a world of pain, uye each and every day whatever that I do ndinogara ndichingozvirangaridza kuti ndini ndakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakusangana nesituation iyo yandiri kusangana nayo pari zvino, and the pain it is like in my heart, and handizivi kuti ndingaitawo sei to get this pain out of my heart. So izvi ndo zvakaitikawo mukoma Nash. Ndakauya kuno kuSouth Africa. Pandakauya muSouth Africa mainge muri mugore ra2021. That was when I ended up making a wrong choice nekudawo kwema situation. Saka ndainge ndichigara nasisi vangu, but sisi vangu ava like a cousin sister yangu, maybe ndokusaka vainge vava kundibata rafu kudaro, because ndakati ndatanga kugara nasisi vangu mazuva ekutanga vainge vachindibata zvakanaka, but pavakaona kuti ndainge ndichitambudzika pakuwana basa, ndo pandakabva ndaona kuti ndaiti paya kana ndikadzoka usiku kumba kwavo ndichibva kuno maketa, vaitanga vandibvunza kuti konai mainini mawana basa here. Then ndaingoti kana ndikangoti sisi mabasa acho ari kunetsa, vaibva vatanga kupopota vachiti mungaguma wana sei mabasa, nekuti mazuva ano tiri kunzwa kuti hanzi muri kungogara muri kumapaki uku, because ikoko kwacho kwatainge tichimaketa taenda pane chimwe chipaki tobva tatanga kumaketa. Saka vaibva vatanga kungotaura mamwe mashoko ekuti wega wainyatsokuona kuti munhu uyu pamba pake haachakudi. Zvino ndaiti ndoita sei, ndoenda kupi? Apa ndichibvawo kumusha ndainge ndakatoitawo zvekutotiza murume, because murume iye ainge ava kunyanyisa kundishungurudza. Apa ndichinosvika muSouth Africa, zviya zvandainge ndichifungidzira kuti ndo zvandainge ndichazosangana nazvo sandizvo izvo zvandakazosangana nazvo. Life handidi kwekunyepera hama dzangu, life was not easy. Ndainge ndichiti musi uyo wandinenge ndauyawo ndakabata kamari, sisi vangu ndo pandaitoonawo vachitonyemerera vachitoita majokes neni. Ndaiti kana ndikadzoka ndisina kana chandinenge ndakabata, vaibva vatanga kuita mamudzu. Apa unenge uri mumba memunhu nemurume wake, vose vari vaviri vakaisa ma-earphones, usingazivi kuti vanenge vachicommunicata here pafoni kana kuita sei. Saka ndainyatsokuona kuti panapa I am nothing. Ndainge ndichingoraramawo nemapeace job. Then sisi vakazongogumisidzira vandibudira pachena, vakabva vati mwana amai vangu, nyaya iripo panapa ndeyekuti sezvaunongoonawo kuti mujoni, upenyu hwemujoni hwakaoma, unoti tinosvikepi tichirara tose takati bamukuru vako ini newe, handiti unoona kuti hazviite. Ndo paya pekuti unozopedzera wamitisiwa nabamukuru vako. Saka ivo manje vakabva vazondimanikidza vachiti vainge vaine umwe murume uyo wavainge vachida kuti ndinge ndichigara naye. Saka murume uyu iye ainge atongoriwo friend yeboyfriend yavo, because bamukuru ava kana kumusha avatombozivikanwe. Ndakabva ndaramba paya, but ndingangoti fortunate enough like usiku ihwohwo apo pavainge vakati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunogara naye murume uya. So ndakazoti ndabuda paya tiriko kupaki, ndo pandakabva ndazowana chimwe chipeace job. So ndokubva ndatotanga kutotaura nomumwe murume wekuMalawi. Murume uyu akabva atongondipfimba because of desperation mukoma. Ndakabva ndaona kuti uyo wekuMalawi ainge ari nani than bururu uya wabamukuru, because bamukuru vainge vatongori semufanana nemufesi wacho iyeye, because vaitongozvinwira zvavo doro all the time. Ndikabva ndati uyu muchenda wekuMalawi zvinenge zviri nani, because ndakamubvunza kuti unonwa doro here, akati kwete. Ndikamuti unosvota fodya here, akati kwete. Akatonditi ndinotoenda kuchechi. Ndikabva ndati as long as achienda kuchechi zvinenge zviri nani. So mukoma panguva yacho iyoyo handidi kukunyeperai, handida kana kumbonyanya kuita deep naye, because munhu uyo ndakangomudawo zvezve zvedesperation, ndichitoziva kutoti kutodzokera kwangu
kumba zvinenge zvichitoreva kutoti ndava kutoenda kutonogara nechidhakwa chiya saka ndakangomusarudza, not because I cared for him, no, ndainge ndisina kana feeling naye, we just met by chance. Apa ainge aine moyo wainge wakanaka sei. If only I could have written zita rake somewhere else. Zvimwe kuda ndingadai ndoti zvino zvandauya panapa pasocial media handiti ndingadai ndava kuti mukomanashi ndiri kutsvaka umwe murume zita rake anonzi Ningi anobva kuMalawi, please post for me, maybe iye aikwanisawo kakuzoona, then obva atoziva kutoti munhu uya akandibira mari uyo ava kunditsvaka. But hey, mukomanashi handina kana kumbogara ndakamubvunza kana zita rake. Munoziva kuti love iyeya yekungoti unongosina kana basa nemunhu kana zita remunhu haumbofi kana wakamubvunza. I never cared for him. Ndainge ndichida kungowanawo pekuti ndingogara ndichitsvaka basa. Ndaitova neplan yekuti kana ndikagara naye kana ndikangowana basa ndobva ndatomutiza, but ndainge ndisati ndapindwa nepfungwa dzekuti ndinge ndichizomubira mari. Zvino ndakati ndaenda naye kumba kwake akabva azonditi iye ainge achida kuti inini ndinge ndichimbogara, then iye anenge achienda kubasa, saka iye ainge achigara kwakaita kumaSuburb, then akazoti abuda paya aenda kubasa akabva atanga kundiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizova mukadzi wake. Iyewo he was very nice, so akazoti abuda aenda kubasa. This was on the 3rd day. Ndikabva ndati let me just clean, because aingogarawo muka one room. Ndakati ndiri busy paya ndichicleana ndopa ndakabva ndazongoti I must just try to move some things. Ndokubva ndazosimudza mattress. Ndakati ndasimudza mattress ndokubva ndazoona kuti pasi pemattress painge paine mari yainge iripo yainge ichikwana iyo kuita 5,000 rands. Then ndakabva ndazotora mari iyaya ndikatomboisa somewhere else. Ndokubva ndazoti kufunga ndikati panapa mwana wevhu zviri nani kuti unge uchitorova speed, kutorova bara wabva watotiza, because ndakacalculate, ndakagara pasi ndikabva ndati alright, murume uyu iye anotambira 3.5 rands a month. Dai kwanga kuri kunzi anobva kuZim, taikwanisa kuti gore rose kana akazobvumawo kuti ndinge ndichizoshanda kana tikaunganidza kana ka 20,000 rands kedu tobva tatenga musha gore rekutanga, then gore rechitu tobva tazovaka musha wedu uya. But ndakabva ndati manje hazvibude, because murume uyu iye anobva kuMalawi, obvious anenge achida kuzoenda kuMalawi. Zvinoneka 3.5 rands ikakaka achazozvigona here? Inini already ndine mwana kudhara. Ndikabva ndati murume uyu zviri nani kuti ndinge ndichimubira mari. Ndokubva ndacalculate ndikatoona kuti kana ndikanyatsokufambisa metsi dzangu bhoo ndikahaika maybe ndinokwanisa kutoshandisa kana 700 rands kunosvika Messina, then the rest of the money ndobva ndazoishandisa something else. Ndozvandakabva ndazoita ipapo mukoma. I saw an opportunity. Ndikabva ndatoti ndichingosvika Messina, kana ndikasvika Messina nguva dzichiripo, then ndobva ndatotenga kana hembe dzangu ndobva ndazonodzitengesa kumberi. Ndainge ndava kutozviona ndiine kashopu kangu. Ndakabva ndaba mari iyaya murume uya ari kubasa, ndokubva ndatodisappear paya, ende handina kana chandakambomusiyira. Ndakanongeredza zvimwe zvandaiona kuti ndaikwanisa kuzonozvitengesa kumberi, because ndainge ndichida kuti mari yangu inge ichizovawo yakawanda. So ndakabva ndazviudza kuti iye ainge achishanda, iniwo ndainge nditori desperate situation, saka I needed the money more than he needed the money. Uye zvekare ndikabva ndazviudza kuti zvagara, murume uyu handiti airara neni, akatondimanikidza kurara neni tisingashandisirani kana dziviriro, no what. Apa aiti kana atanga kundibata aindishinyidza usiku hwose pasina kana zororo. Ndikabva ndati uyu ndiwo mubhadharo wangu wandava kutozvipa. So I left mukoma without a trace. Then ndakazoti ndabva pamba pake paya ndokubva ndazongotora zvimwe zvinhu zvangu zvose ndakatora. Uye zvekare foni yangu I made sure kuti ndakagara iri on achicommunicate neni kudzamara. Ndazoona kuti iko zvino ndainge ndava ndainge ndava muMessina, ndopa ndakabva ndatora sim card riya, then ndikabva ndatongo
rasa sim card riya ndikabva ndati by now I am sure kuti mufesi uyu anenge adzoka komba. By now I think kuti he has realized kuti mukadzi atonditiza. Kana vari sasisi vangu ndainge ndisina kana kumbogara ndakamuudza kuti ndainge ndiine hama mumidrand imomo, because ndainge ndichinzwa kuzvinyarira nekuda kwake mufesi uyu, ndichizvitarisa ndichiona kuti ingawani zvandakanaka apa munhu wacho uku ndokunonzi kuwira, because iye ndaitoona kutoti he was too poor, murombo chaiye, too poor for me. Saka ndakanyara kuti sisi vangu vaikwanisa kuzondiseka kuti mufesi wavainge vakandirongera, at least ainge atori munhu wekutoti kana zvimari aitomboita achitobata zvimari. Saka ndakabva ndatongoti kumufesi uyu handina kana umwe munhu wandinoziva. So zvadaro I then crossed from South Africa ndokubva ndadzoka kunoku kunyika yedu, then ndikabva ndatobatawo rimwe track ndokubva ndatohaika track area. At that point ndainge ndisisina kana basa nezvakawanda, ndakatombobatwa nemweya wekuti zviri nani kuti munhu uyu wetrack ndinge ndichitorara naye kuitira kuti asazondibhadharisa. But ndikabva ndangoti zvandava kuda kuita izvi zvakadhakwa, but akabva azondidropa off masvingo murume uya. Then ndikabva ndatanga hangu kuita kabusiness kangu. It was not long before that ndopa ndakabva ndatanga kurwara, but ndakamboignore pain iyoyo. Zvezvo zvokungoti ndaingonzwa pazasi peguvhu apa pachirwadza ndichiti kochiko chiri kumboitika. Ndaiti kana ndikaenda kunozvibatsira kudai ndairwadziwa zvekuti ndaizopedza kuburitsa tsvina, but ndanzwa nepain. Pain iya yakangoramba ichingoita worse and worse each and every day until ndava kuona kuti now it was just too much. Ndaiti kana ndikaenda kutoilet ndaita kuridza mhere ndichishinyira ndichichema, and dzimwe nguva ndaipedzera ndatozviitira kana wet because pain yacho it was just too much. Pain iyi ndaingoti zvimwe kuda yainge ingoriwo pain, but nekufamba kwenguva ndikatoona kutoti izvi zvainge zvanyanya. Apa mari iya imwe yacho ndainge ndisati ndaishandisa, ndokubva ndazotora mari imwe yacho iyaya ndikabva ndazoenda kuchipatara. Ndakati ndaenda kuchipatara paya ndopa ndakabva ndaudzwa kuti ndainge ndiine macyst uye zvekare ndainge ndiine mafibroids muchibereko mangu. Saka pane rimwe cyst racho iro ravakati ndo rainge richinyanyisa kukonzeresa pain, nanhasi uno rinondikonzeresa pain each and every time. Ndinoti kana ndikatanga kunzwa pain iyaya ndinobva ndatanga kurwadziwa ndichichema, uye zvekare ndinenge ndava kutanga kufunga kuti mari iya yandakaba ndo yakakonzeresa kuti ndinge ndichitambudzika kudai. Murume uyu handitombozivi kana zita rake, uye zvekare handitombozivi kuti kuMalawi kwacho angava achibva kupi. Ndakangosangana naye ndokubva ndamubira mari. Ndambozama mukomana, believe me, ndambozama kuti ndinge ndichifambawo munzvimbo dzakasiyana trying to look for help, but I feel as if ivo Mwari pachavo vanenge vava kutondipanisha. Ndambozama kuti ndinge ndichiendawo kuchechi ndikatombotendeuka ende kunamata ndinonamata ndichitochemawo ndichitoti Mwari dai mandiregerera pane zvose izvo zvandakakutadzirai, komadii komandiregerera, but still pain yandinonzwa, the pain is not going away. So takamboenda kune imwe n'anga, takati taenda kun'anga iyaya. N'anga iyi iyo yakabva yazondiudza inini kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu wekuMalawi. Saka hanzi kana ndikawana munhu anobva kuMalawi uye zvekare ndiye wandiri kutsvaka, because n'anga iyi yakanditi kana ndikawana munhu anobva kuMalawi anofanira kuti ange achizondipa ivhu rekuMalawi. N'anga iyi yainge yakativimbisa kuti iyo inozivana neumwe mukadzi, saka mukadzi uyu hanzi ainge achifanira kuti ange achizoendawo kuMalawi anobva ikoko. Saka tichiri takangoyimirira n'anga iyi, because hanzi panotodiwa ivhu rekuMalawi, then kana tariwana ivhu iroro tobva tazozanganisa ivhu iroro nemushonga, ivo vanobva vazoita mhiko dzavo, then vobva vachizondipa. Mushure mekunge vandipa manje kana ndikanwa, then ndinobva ndazoita right. Hanzi kana mafibroids acho nemacyst acho iwawo anobva
yapera, but now kana ndikaverenga it has been almost a year kubva zvatakataura navo sekuru ivavo, nanhasi uno tichiri takangorindira. So kana kuinewo munhu wamunoziva anobva kuMalawi anokwanisa kundibatsirawo neivhu reko kuMalawi, ndo randiri kutsvaga pari zvino. Uye zvekare pane umwe mukadzi uyo watakambotaura naye, iye ainge achiti anokwanisa kuenda kunotitorera ivhu iroro kuMalawi sezvo achibvawo ikoko. Saka mukadzi uyu iye manje mubhadharo wacho waari kuda ini handingaugoni. Mukadzi uyu iye ari kuda $500 kuitira kuti kana azoenda kuMalawi paanodzoka akwanise kuzondivigira ivhu reko kumusha kwavo kuMalawi. Saka n'anga iye yakanditi kana ndikasakwanisa kuwana ivhu iroro, hanzi mushonga wacho haukwanise kuzoshanda nekuti irinotodiwa ivhu reko kuMalawi kuitira kuti macyst awa ange achizopera zvekare nemafibroids. Dzimwe nguva ndinonzwa ndichiita kurwadziwa muchibereko direct, uye zvekare unotonzwa kutoti this pain I think kuti ndatova pedyo nekufa ini. It gets so painful zvekuti kana mukandiona so ndichichema ndinosvika pakuumbuka nekurwadziwa. You can even say kuti nai Mwari, ko munhu uyu amuchamunzweriwo tsitsi here? Ko madii mangotora mweya wake at least akwanisa kuzorora? Ndarwadziwa kani ini muri yeZimbabwe, handisisina kana zororo. Runako rwose rwuya rwakapera. Kana ndikagara pasi kudai dzimwe nguva ndinokwanisa kutanga kunzwa kuti musikarudzi yangu munenge mava kuita sekunge munenge muine munhu anenge abayirira tsono. Tsono iyi mukoma inenge ichiita sekunge inenge ichinondibaya kuchibereko kwangu. Saka pain iyoyo inorwadza zvisingaiti. Kuti pain iyoyo inge ichimbomira, zvandinotoita ndezvekutoti it's either ndinorara pasi kana kuti ndinobva ndambomira apa nepain iyoyo yandinenge ndambonzwa, kana simba racho rekuti ndinge ndichiramba ndakamira ndinenge ndisina. Saka ndo pain yandinonzwa iyoyo. Uye zvekare kana ndikaenda kutoilet ndichida kuzvibatsira zvekare ndinenge ndichinzwa pain muchibereko mangu, ende ndinotomboita mapiles zvekuti kutoita tsvina ndinenge ndakatoita zvekutobata ari magadziko chaiwo ndichitozvibatsira kumavhura because zvinenge zvichirwadza. Tsvina yacho inobuda yakazara neropa. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Kana kuinewo vanokwanisa kundipa advice zvekare ngavandibatsirewo kuti ndingaendawo kupi kuti ndinge ndichibatsirikana. If there is anyone that can help me, hey, munokwanisa kucontacta mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvakangoma azvo vedu we, please ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.